Hello, hello, hello. Shiro chobi dere. Yetsi ndo abu zosera. Shiro mashure. Yes, hello, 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 hello. Magetsi ndo abu zosera shiro mashure. Kana paine anu basa kuti batsira kuti karangana TV. Tiwane masola. Uya. Regaini kusvika pa shop pacho. Panotengeswa. Tuone kuti yes muri no tiri kuno timboona kuti regai timboona kuti masola acho zvinoita mari une paakwanisa ino magona mondibata kuti dii pandaita nyaya dzetinadzo hadziperi vapa but nyaya yemagetsi ari kuendaenda izvozvi Sound the same with Mama generator. Saga, yeah. Okay. So he's using the dog in them show. No, Tingis Fama. Tingis Fama. Masola. Ah, sorry. Doubt it are confused. Doubt it are confused. Yeah, so panapa ndine vari kutengesa ma solar panel. Yes, mukoma wangu ndira ku badza computer. Ne ma studio monitor ma speaker. Anditika. Sandeda nzoti ma solar ndokwa soshandisa kubatsa desktop. Angaita mari. Like solar panel rita 130-330 watts. Rakaita setiro ne solar rajo. Solar rajo ndo kuru. Panapa. Router 130. So, yeah. Saka anenga dari 2 wire. And then if mapazoita battery lacho ndo ri apa. Ndo ri 210 Ah. Ndo battery lacho. Ehe. Then panozoda charge controller. Mhm. Then moto wedu ubva kuma solar. Pane magetsi. Magetsi. Eh pane magetsi. Okay, so kana pan magets pan ngenda ya to protection kit $80 do inozo protect inverter yedu $80 right and then charge controller inodiwa charge controller charge controller iri pa charge controller ichi orange yeah the orange all right saka roughly zvese imari roughly zvese ngatiti makabata battery 300 that's 430 plus 180 620 and then plus charge controller 640 for kit ya matola $80 that's 720 yeah inokwana all right thank you all right yeah so mazvidzwirawo kana anokwanisa ndibatsirawo anokwanisa kuti tiendere mberi zviro zvichopide zvozvifambire mberi panzi parodiwa mati 720 kana paina kwano angokwanisa wari kuda kuti zvinhu zviendere mberi chero yonongoinayo inokwanisa ndibatsirawo ameno Thank you. So ukabatsira Karanganda TV, haona batsira Karanganda TV chete. But watubatsirawo nevamwe vanosimboyo pano waya. Vachishemawo nhamo dzavo vachitsvagawo kubatsirwa. Yeah, so thank you. God bless you.